eZimbabwe hazvina kumira zvakanaka. Pamazuva mashoma adarika ayo, Chris Mutsvangwa ndokubuda achitaura zvakawanda zvakasiyana-siyana, asi zvinhu zvaaitaura zvanga zvine kakuzoblema vanhu vaishanda kuRBZ kumashure, kuvanhu vaishanda tingati vaiona nezvemagoridhe aya. So panapa pane vanoitwa Dr. Gideon Gono, munovaziva mese, vanga vari gavhena vakambonetsa makore aya paipirindwa mari yakawanda, matrillion machinchi kunana 2008 kwekwe. Iye vanoitwa Dr. Gideon Gono ndovabuda vachiramba vachiti zviri kutaurwa naiye uyu ndo anonzi manyepo chaiwo, nekuti panapa vanyora vakati recent pronouncements by Honorable Chris Mutsvangwa falsely alleging that the Reserve Bank of Zimbabwe, RBZ, lost an unspecified quantity of gold to an unnamed Arab country during the tenure of an unnamed government who served under the late former President R.G. Mugabe, may he so rest in peace, put the nation in a state of unnecessary fears. If such lies are left unchecked with authentic facts, they could become that little spark that sets alight a war forest at a time when the bank RBZ and the country at large have more important issues to deal with than waste time attending to wildfires whose uncontrolled consequences could end up melting whatever confidence the bank is trying to build around itself, the country, and this great nation at large. And how dare we dampen people's spirit at this celebration hour with blantyre lies? I told you before, ndakazvitaura ndakati ukaona zvinhu zvizhinji zvinotaurwa naChris Mutsvangwa paya mazhinji acho ndo anonzi unotoziona kuti izvi zvinhu zvacho zviri kungobuda, but chinhu chinomeka sense chanenge achitaura good English, vocabulary ndo anenge achingobuda nemusoro chete. Zvimwe zvacho zvine musoro, zvimwe zvacho hazvina, unotozoshaya kuti this man, what's wrong with this man? So panapa Dr. Gideon Gono vari kuzviramba zvekuti wewe waizoningirina manyepo ese ari kutaurwa iwaya. Ameno, regeza timboona tamirira kuzonzwa zvinhu zvichazobvawo kuna Chris Mutsvangwa akudzoka necomeback, since apa vanhu vakawanda vari kumujamukira kuti zvaari kutaura ari kunyeba. Munoziva is the same guy wekumbonzi anga afaiwa ndobva amiswa basa, ndobva atanga kuita vadzokera pa silence mode. Iko zvinezvi manje kungopuwa one show kungoti chimbobudikira umbotaura ndopa akatanga kuvhura zvinhu zvisezvo. It seems like anenge atoenda akagadzirira kuti adene vanhu, kugadzira controversy kuti arambe achitrend ataura nezvake. Mune Zimbabwe ndonyanda ndakakubatira zvekare nhasi pachannel yenyu yeKulen TV. Munoziva kuti I will never disappoint. Ndinodzifambira nyaya idzi zvokuti kana wega unobvuma.